Ya, this is zvivindi part 2. Ndaitaura kuti aiwa zvaizvaya zvivindi kubvisa bhurugwe remukadzi wemunhu kana kuti even mukadzi wemunhu kuti azvibvise ega bhurugwe the pain ndatitika achiita sex nemunhu asiri murume wake. Even kuvakadzi zvivindi zvakare kuti ubvisire bhurugwe kumunhu asiri murume wako usiri kutombotya, usiri hana yako isiri kutomborova, zvitori noma so kutobvisa hembe dzese kuti kakakakaka uchitoita zvauri kutoita. Aiwa, chivindi chaicho chinotodarika munhu ari kutoenda kugehena chaicho, chivindi chisingaiti. Even zvakare vakadzi nevasikana, chivindi chaicho chekuti unoona kuti unobvisira pendi munhu asina kana kana kubvisa katsi zvaiyo kumba kwako. Chinonzi katsi kuriva sente zvaro, ndosaka tati katsi, hatisi kuriva katsi, tiri kuva kana uchinzi hakuna kana katsi zvayo yakabvisiwa. Hazvisi kuriva kuti vari kureva katsi, vari kungoreva kuti just even small mari zvayo, small mariwo zvayo. Even tsvakirai kuno, because the Bible says uyachasiya baba namai, then pachafanira kunzi kana tsvakirai kuno, kana white wedding, kana kukumbira, kana tsvakireiwo kuno zvayo varume. Newo murume haunyari here kuzhezheudza chikafu mahara chausina kana kumbobvisira sendi cha uri kuba. Bhozi, tine vanhu vanoba, regai ndichazoidzidzisa nyaya yekuba iyoyi kuti chii chinombonzi kuba. Handitika ehe. Saka tiri kuramba vanhu vane zvivindi, vanoitira zvivindi pasi zvokuti munhu asina kana kubvisa sendi kumba kwamai vako, kana katsi zvayo, kana dhora zvayo, kana tsvakira ikunu womubvisira bhurugwe chaiko, wobvisa kuti aone Johannesburg yese kuona zvauri zvi for free of charge. Aiwa, mwanasikana usazvichipisa, vakadzi musazvichipisa. 5 years Johannesburg yese inenge ichingori bhenengene mumba, but wewe pasa kana chakaenda. Aiwa, uri kuzvichipisa newo murume wacho. Aiwa, unenge usina kutokwana upstairs chaiko. Toda vanhu vanozikamwa kumba kwana tezvara, toda vanhu vanozikamwa marelationships avo. Isu hatirambi zhezheudzanai, hatirambi Mwari ndo zvakatosika, zvinopedza stress, zvinodii, but tiri kukurudzira kuti wako Jesus is about to come. Mwari havasi kuda kuvanhu vane zvivindi vanongoti pese pese. Even mukatarisa even kuimbwa kwakutoitwa anonzi mafamily planning, anditi kureva kuti chero nekuzvipfuwo kwakufa kurongeka, anditi kwete zvenyu zvokuti vanhu hamuna kurongeka kuma 1550 here kunoko, kuti munhu unongoita zvawaita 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 zvawaita. Saka tiri kukurudzira kuti vanhu musaita zvivindi zvakadaro.